Tenzi nditungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwedo dombo ndiwikende ndimwemo otungamire tenzi nditungamire semwana awonyaratamu Ungayara tinyanga mananda anomunzwa kanama atinyarara imwite tenzi wenyanza tenzi nditungamire aponda yasvika nyanza mananda awondityisa Andichina zororo Dotsamira kunemwika Kandinzwe eimi motiti Dinokuotungamira Kwazi vateereri tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rodzi veku-North Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church namufundisi Caston Betera veku-East Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church. Mustudio nhasi tina mufundisi Trust Mukwada veku-East Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church. Tina zvakare Shaileti Chakabveyo ari kutiisira musign language. Pastor Betera, kwazai vateereri. Vateereri tinokuchingamidzai kuchirongwa. Tinotenda mufundisi Mukwada. Vateereri ndinokuchingamidzai mose muzita raJesu. Tinoda kutenda. Uri kuredio yatinayo nhasi ine musoro wenyaya unoti zuva rashe part 4. Zuva rashe part 4 titori mubhuku razvakazarwa izvozvi tiri kwekutanga kwaro. Saka pana zvakazarwa 1 vhesi ya 10 ndo panobuda mutsara unoti zuva rashe, ndo pari kubva chidzidzo. Ndokumbira mufundisi Mukwada muverenge zvakazarwa 1 vhesi ya 10. Zvakazarwa 1 vhesi 10. Ndakanga ndiri mumweya nezuva rashe, ndikanzwa shure kwangu inzwi guru rinenge serehwamanda. Ndo matangira ari kuita bhuku razvakazarwa mufundisi. Hanzi naJohani, ndakanga ndiri mumweya nezuva rashe. Ari kuedza kureva kuti ainzwa ukama hwake naMwari huri kuita zvakanaka pazuva iri. Saka muzvidzidzo zvakapfuura ndofunga zvakujeka kuvateereri kuti Ishe ari kurehwa ndiani mufundisi? Ishe ndiJesu Kristu kati mwanakomana waMwari. Ndiye Ishe ari kurehwa. Saka pazvidzidzo zvekumashure unogona kudaro uri kutanga kupinda muchirongwa chino ichi nhasi. Pane dzimwe ndima dzakafanana naExodus 20 vhesi 8 to 11 dzinoburitsa pachena pamitemo ine 10 kuti zuva rashe nderipi racho. But pana Mark 2 vhesi 28 Jesu anobva aisa pachena kuti rinonzi zuva rake nderipi. Okay. Pana Mark 2 vhesi 28 verengai mufundisi Rodzi. Mark chapter 2 vhesi ya 28. Yes. Naizvozvo mwanakomana wemunhu ndiye Ishe weSabata avo. Saka Jesu ari kubva ati rinonzi zuva rashe kana kuti zuva raJesu izuva reSabata. Saka nedzimwe ndima dzakadzidzwa dziri mubhaibheri, zuva reSabata mubhaibheri rinonobuda riri zuva rechinomwe revhiki. Nderipapa Pastor Rodzi? Zuva rechinomwe revhiki. Pane muenzaniso watakamboita chidzidzo chekuko. Chidzidzo chiya chakapfuura. Pamaiti ngatitorei mazuva tovatora unge varume watatu. Vakamira mberi. Saka takati umwe ngatimuti anonzi Friday. Right. Umwe tikamuti Saturday. Right. Umwe tikamuti Sunday. Nechikonzero chekuti maKristu mazhinji vamwe vanochengeta Friday vachiti ndo Sabata redu. Vamwe vachengeta Saturday vachiti ndiro Sabata. Vamwe vachengeta Sunday vachiti ndiro Sabata. Right. Ndobva taenda kuna Mark chapter 15. Pavhesi ya 42 ichibva yatiisira pachena kuti Friday musi wakafa Jesu. Sabata rakanga raakuda kutanga. Okay. Kureva kuti Friday inobva yanzi pavhesi ipapo izuva regadziriro kureva kuti inouya before Sabata. Ndainyanyofarira matauriro amakaita makabva mati saka Friday ngaagare pasi. Ndobva atogara pasi.
ndobva kwasara kwakamira Saturday naSunday. Yes. Ndobva taenda pana Mark 16 kubva pavhesi 1 Yeah. ichibva yanzi Sunday payakasvika sabata rakanga ratopfuura. Yes. kureva kuti Sunday inozouya mushure mesabata. Right. Saka Sunday achibva agara futi pasi. Right. Ndobva kwangosara kwakamira Saturday. Right. Zuva riri pakati peFriday neSunday ndiro sabata raMwari. Ndiro sabata raMwari. Saka imi mwatereri pane zviri kutotaurika zvishoma izvi. Zvinhu zviri kubva zvachena zvabuda pachena ndofanika zvamuri kugara muchindibvunza padzinhare. Munoziva kuti vateereri vanenge vanoti pavari kujekerwa nenyaya vari kubva vaita mibvunzo 2 yatoda kuedza kubatsira nechidzidzo chanhasi yekuti saka zvakatanga sei? Ndo mubvunzo wokutanga mufundisi mukwana. Wechipiri wobva wati saka toita sei? Muri kunzwa mubvunzo yacho? Imi maikonayo ndibvunza kuti zvakatanga sei zvipi zvacho. Ini nevateereri totozivana. Because pavari kujekerwa votarira mararamiro ari kuita vatendi. Vamwe vacho vobva vacherechedza ivo zvavari kutoita pachinamato. Vari kubva vaona kuti saka izvi zvazvisiri kutsigirwa nebhaibheri zvakatanga sei? Ivo vari kuziva zvavanenge vachiti zvakatanga sei. Mubvunzo wechipiri pavari kuona kuti izvi zvisimo mubhaibheri ndo zviri kuita kunge zvawanda pavatendi. Kweseni yavo vari kubva vati saka zvoitwa sei? Saka patiri kuti zuva rashe part 4 vateereri toda kupindura mubvunzo wekuti zvakatanga sei. Tobva tapindura kuti saka zvoitwa sei. Saka imimi vafundisi ndokumbira kuti hatingoendai muri murimo wokudaro. Musiri kumboziva kuti zvakatanga zvacho zvii. But inini nevateereri tiri kunzwisisana. Saka mufundisi Rodzi handei pana mabasa 20. Ndiani aripo? Mabasa 20 Pastor Mukwada tibatirei verse 29 to 30. Mabasa apostle chapter 20 verse 29 kusvikira pa 30. Ini ndinoziva kuti kana ndaenda mapere anoparadza achapinda pakati penyu asingaregi boka. Uye napakati penyu pamene pachamuka varume vachataura zvinopesanisa kuti vatsause vadzidzi vavateere. Pauro muparidzi wenyasha uya aiparidzira vahedheni asi achiisa pachena kuti nyasha dzangu hadzisi kubvisa mutemo wesabata. Achidzidzisa zvinhu zvakanaka zvatinoziva zviya izvi. Ari kuti kana ndazofa manje pane dambudziko riri pamberi apa richaita kuti pazopedzisira papinda dzidziso mukati menyu dzichaita kuti vamwe vari machurch members vateerere dzidziso asi dziri dzidziso dzisingabve mubhaibheri. Mukunzwa matauriro ari kuita? Ndo zvaari kutaura apa. Saka anga atofanoona pakweseni yairi kubvunzwa kunzi zvakatanga sei. Saka imimi vafundisi chindibatsirai kupindura patotaurwa kuti zvakatanga sei. Iyo ndime yatotaura iri kutaura zvakatanga nevarume. Alright, mirai makadaro gandimbomira kumaka. Pastor Mukwada, zvakatanga sei zviri kubvunzwa nevateereri kuti sabata remubhaibheri tariona musi wechinomwe wevhiki wekuti kunyika kwedu nhasi ndowatinodeedza kuti Saturday. Saka vateereri vari kuti aiwaka tikatasa pakati pevatendi zvabuda mubhaibheri nezviri kuraramika zvasiyana. Saka zviri kuraramika izvi zvakatanga sei? Imimi mhinduro yenyu inoti kudii? Nodzidziswe nhema wanyengeri. Ine muri kupanza muchitya chaizvo mese. Mese kutaura zvabva mundima kakakazi. Aiwa, mhinduro yandiri kuda inini. Imimi muri kutaura kuti zvakatanga nani? Handiri mazvoni. Zvakatanga muchechi. Ndo anza yandiri kuda. Because varume vaiparidza ava ndeve muchechi. Imimi anza yenyu iri correct but mama uda kunodonongodza kuti upi wacho. But chidzidzo chedu kuti chifambe zvakanaka vateereri. Zvamuri kubvunza kuti zvakatanga sei because maona madzidza kuti sabata remubhaibheri musi wechinomwe wevhiki yatinoti Saturday nhasi. Saka pamuri kuramba muchitonetsekawo ndokunetseka kwataitoitawo kuti saka zvinhu izvi zvakatanga sei. Mhinduro iripo sofa ndeyekuti zvakatangira muchechi. Haizi nyaya yakabva kunze. Right. Yatangira muchechi
yainyatsoya nearea ipi? Vacho vamuri kuti zvakatanga nevarume vaive muchechi, chii chakenge chiri kunyanya kupinda muvarume ava? Hatidzwe futi kuna Pauro, vatesaronika wechipiri chapter 2 toverenga verse 3 kusvika pa5. 2 vatesaronika 2 vhesi ya 3 kuenda ku5. Yes. Ngakurege kuva maybe pastor musati maverenga vateerere mufundisi vachaverenga neshona, but pandaiverenga chindimai pane ini ndoti ndikamboverenga shona ndoshandisa chirungu kuti pfungwa inyatsobuda. Saka pandakaona ndimai inoda kuti ibatsirwe nechirungu, saka pastor Mukwada fanobatai bhaibheri rechirungu. Ipo pana vatesaronika wechipiri paya chapter 2 verse 3 to 5 mukapedza ndima dziripo ndeida kuti vaMukwada vobva vaverenga futi nechirungu kuitira kuti pfungwa dzacho dzinyatsoti ba. Chiverengai mufundisi. 2 vatesaronika 2 vhesi ya 3 kuenda pa5. Ngakurege kuva nomunhu unokunyengerai nomutowo upi noupi, nokuti harisviki kana kutsauka kusati kwatanga kuuya, nomunhu wezvivi mwanakomana wokurashika asati amboonekwa, iye unorwa achizvikudza pamusoro pezvose zvinonzi Mwari kana zvinonamatwa, nokudaro kuti unogara mutemberi yaMwari achizviita Mwari. Hamurangariri here kuti ndichiri kwamuri ndakakuudzai izvozvi? Saka Paul ari kungoramba achitsanangura kuti nyaya iyi yaizotangira muchechi, but ichitangwa nemunhu wezvivi. Saka pariri kuti munhu wezvivi panogona kunetsa, pari kunzi paya anogara mutemberi kuti ndewekuchechi. Ndopfungwa iri kungoti akamboita zvidzidzo zvacho ndewekuchechi. Saka nyaya iyi yakatangira muchechi, iri kunetsa vatendi kuti sei zvazodai panyaya yesabata. Yakatangira muchechi, saka pari kunzi munhu wezvivi ndoda kuti tiverengerwe nechirungu. Munzwe pfungwa yacho, verengai vaMukwada. 2 Thessalonians chapter 2 verse 3 chidzika. Yes. Let no one in any way deceive you, for it will not come unless the apostate comes first, and the man of lawlessness is revealed, the son of destruction. Chimirai makadaro. Manzwe here pari kunzi munhu wezvivi, chirungu chiri kuti lawlessness. Tati zvakatangira muchechi. Zvichisundwa nepfungwa ipi? Zvichisundwa nepfungwa yekuva lawless. Kushayanya nemutemo. Animazona zviri kusundwa nekuva, ende Pauro ari kubva ati makanganwa here kuti ndichiri kuchechi kwenyu ndo malessons ataiita. Kuratidza kuti vafundisi ngandikupe assurance, ndoona pane pamwe pamunombopinda mustudio muchita kanenge kakutya kudai, sunungukai chidzidzo chatiri kuita ndozvidzidzo zvaitoitwa nana Pauro. Ndoona pane kakumbosungikana kamunoita muchizeza kuti but zvatiri kutaura tiri mustudio Pauro aitopa zvidzidzo zvakadai. Saka kondinyai mufundisi Rhodzi, chitiverengerai kubva pavhesi yani 7 tosvika pa12 pana vatesaronika wechipiri. Imi vaMukwada munoramba muchiitarisawo nechirungu. Yes. 2 vatesaronika chapter 2 kubva pavhesi ya 7. Nokuti chakavanzika chokusarurama chotobate basa racho, asi zvichaitwa bedzi kusvikira iye unodzivisa zvino achibviswa. Ipapo iye usakarurama uchaonekwa, iye uchaurawa naShe Jesu nomweya womumuromo wake, achiparadza nokuonekwa kwokuuya kwake. Kuuya kwake iye kwakaita sebasa raSatani, nesimba rose nezviratidzo nezvinoshamisa zvenhema, nokunyengera kwose kwokusarurama kuna vanorashika, nokuti havana kugamuchira rudo rwezvokwadi kuti vaponeswe. Saka Mwari unovatumira simba rokukanganisa kuti vatende nhema, kuti vose vasina kutenda zvokwadi asi vakafarira zvisakarurama vatongwe. Saka apa manje nyaya yacho yakuti wedzerei kutyisa, kuti hanzi ava vari lawless pavari kuita izvi, nyaya yacho ichasvikawo even kune vanoteerera. Hanzi pamachurch members pakaita vasina hanya naMwari, vasina shungu dzekuti dai ndaita zvinodiwa naMwari, hanzi vachagona kunyengerwa nekakuitaka, but pakupedzisira mapoka ese ari mairi, vanyengera nevanyengerwa vachaparadzwa.
but kuti pfungwa yatiri kuda irambe ichijeka mabata nechirunguka ingoerengai vhesi 7 kutanga kwaro, vhesi 8 kutanga kwaro nevhesi 9 kutanga kwaro. Pane vara ratiri kutsvaga riya Pastor Rhodes. Imi matereri ritererei vara iroro, verengai. Verse 7. For the mystery of lawlessness is already at work. Verse 8. And then that lawlessness one will be revealed. Thank you. Verse 9. That is the one whose coming is in accord with the activity of Satan, with all power and signs and false wonders. Verse 10. And with all the deception of wickedness. Thank you. Manzwa Pastor Rhodes parikupa inzi lawless. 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 Parikuita kuti ndi panombondivhundutsa ndiri ndega. Munozwa kuti lawless mazuva ano kutori mufashoni pavatendi. Okay. Yeti mubhaibheri parikutodzwa ndoboka riri kumutsa hasha dzaMwari richaparadzwa. Iye zvinezvi munhu anogona kutobhosta nekutaura kuti no, we are now lawless. Havataura havo vachiti lawless, but language iri common mazuva ndeyekuti we are not under the law. But kuti not under the law ndopfungwa iri kungotaurwa kuva lawless. Ende amenoti potaurika sei pastor, because ndiri kufunga kuti vamwe vanhu vanogona kudaro vari kupataura vasiri kucherechedza kuti chinhu chiri kutosvota Mwari. Kushaya hanyanga nemutemo ndokutaurwa panapa, mutemo waMwari. Yes. Ikoko kune dambudziko. Right. Saka kuri kunzi nyaya idzi dzinomutswa nevasina hanyanga nemutemo waMwari. Yes. Ndo vanouya. Ende kana vauya vanosvikokonzera confusion mukati mevana vaMwari. Yes. Saka ndo confusion yatiri kusangana nayo. Zvekuti vanhu pavanodzidziswa kuti murayiro hausisina basa, pari kungono namanurwa pamavara pakunyora kwaPauro. Zvisiri izvo zvaaireva. Okay. But ava nekuti havana hanya nemutemo, vanonotora izvo kuti zvitsigire pfungwa yavo yekushaya hanya nemutemo waMwari, wobva watiiswa padivi nevanonamata manje. 1 John 3 verse 4 ngativerenge tisatanzwa kambo. 1 John 3 verse 4 tinzwe papfungwa iyoyo yekuti saka kana munhu asina hanya asida kurarama ari pamutemo, bhaibheri rinoti kudii ikoko. 1 John 3 verse 4. Mumwe nomumwe unoita zviwi unodarika nomurayiro, zviwi ndiko kudarika murayiro. Saka pastor, pamubvunzo wekuti zvakabvepi, ndikapindura ndichidai ndinoenda gonere ndibatsire vateereri pamuri kubvunzwa saka izvi zvakabvepi, iro sabata remubhaibheri riri clear kudai, but zvazara pavatendi zviri izvi. Zvakabva muchechi kuburikidza nevarume vasina hanya nemutemo waMwari. Ndinendagona kupindura ka? Asi hanzi vanotanga kuzvigamuchira ndevagara pamwoyo pavo havana shungu yekuita zvinodiwa naMwari. Okay. Saka hanzi kana vakudzidziswa izvi zvakashonyororwa izvi vanogashira nhema. Right. Saka chakakosha ndechekuti pawambouya pamwoyo pako une shungu here dzekuti ndoda kuita zvinodiwa naMwari, ukausina shungu idzodzo, munhu akangokudza kuti mutemo wakapera, unokurumidza kuzvikachikira. Unokachikira. Ende panobuda pazopedzisira pachibuda kuti zvinenge zvisiri safe. Vara rekungoti not under the law. Vara iroro riri kuita kunge risiri very safe, because mukutaura kweBhaibheri riri kuratidza kuti ndo pari kumutsa hasha dzaMwari. Vateereri, mirai timbonzwa kambo, tiri muchidzidzo zuva rashe part 4. Tine ukama, tine kufara kuza, miramu mawaka ake, chikamorero runyararo.
nzira kutsamira mumaoko ake nzira yapenya zuva nezuva kutsamira mumaoko ake kutsamira mumaoko ake ngerunyararo tenzi wapedwa kutsamira mumaoko ake Tinomuchingamidzai zvakare vateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu zuva rashe part 4. Muchikamu chapfuura tapindura mubvunzo wokuti ko izvi zvakabvepi. Mubvunzo uri kubva kwamuri vateereri wekuti mushure mekunge majekerwa nekudzidzisa kwebhaibheri maona kuti zuva rashe isabata. Sabata uri musi wechinomwe wevhiki ndizvo ka? Musi wechinomwe wevhiki ndo zuva riri pakati peFriday neSunday, kureva kuti Saturday matauriro edu kunyika yedu. Saka pazviri kukujekerai mibvunzo ndo yamuri kubva mavuyisa kwatiri makuti saka nhai vafundisi ko izvi zvakuraramika pavatendi zvakasiyana nekudzidzisa kwebhaibheri zvakabvepi? Saka chikamu chekutanga tapindura mubvunzo iwoyo zvakabva muchechi kuburikidza nevarume vaishaya hanya nemutemo waMwari. They were lawless. Ndobva bhaibheri rabva rati iko kurarama usingachengete mutemo ndokuita zvivi. Ndobva taona kuti kune vanhu vanobva vagona futi kunyengedzwa nedzidziso yakadaro nekuti ivo pamwoyo pavo vanenge vagara vasina kuzvimisira kuti ini ndodo kuita zvinodiwa naMwari nekudzidzisa kwake. Saka chikamu chino ichi vafundisi tauda kupindura kuti saka zvochiitwa sei? Because vateereri patinenge tichitaura navo paya pane paunonyatsoona kuti ehe zvaita kutextwa iWhatsApp message but unotoona kuti munhu ari kurevesa arida kuziva kuti ndochidii ende pakubvunza kwacho haugona kuzonyatsoziva kuti ambenge akatsika papi yezvino but tiri panyaya kuti tichiona kuti zvochidii maybe katingoiti tambanudzei tobva tapindura zvinofana kuitwa pana Daniel 7 verse 25 tiverengerei ipapo mufundisi. Daniel 7 verse ya 25 uchataura mashoko okumhura okumusoro-soro, uchaparadza vatsvene, uye uchatsvaka mano okushandura nguva nemirayiro. Ivo vachaiswa mumaoko ake kusvikira nguva imwe nedzimwe nguva nehafu yenguva. Nyaya yakatangira muchechi wafundisi makore ati fambei period yemadark ages ndopakutsanangurwa kunzi chimiro chakabva chazosvika chechi
ndechekuti besides kuti vangova lawless kuva lawless kushayanya nemutemoka ende usingadi kuuteerera havana chechi haina kuzogumira ipapo yakaenderera mberi nekutozoshandura kuchinja mutemo murayiro ameno zviri kubatika here pastor Mukwada? Ndiri kubata sekuti mutemo pese paunotaurwa nezvawo munhu asingaudi anoona sekuti mutoro uri kumuremedza saka iye anenge achida kakusununguka kayakaya saka mukuedza kakusununguka anopedzisira kuisa yake mitemo iri kuita kuti zvaanoda zvigone kubuda saizvo. Exactly, ndo zvakaitika mumadark ages. Besides kuti vanhu vangoignora mutemo uyu wechina pamitemo ine gumo wesabata. Saka kana mutemo uchikusvota chimiro chakapinda muchechi ndechekuti because iwe ukasauteerera ukadzoka mangwana ukautarisa unowana uripo. Saka unopedzera wofunga zano rekuti kotadi kutobvisa chinhu ichocho icho tiise chedu saka stage yacho yakabva yapfuurira from being lawless pakabva pachienda stage yekutonochinja mutemo. Tangoti tipedzise kupindura mubvunzo kuti zvakabvepi. Saka mutemo ndobva yashandurwa. Saka iko kakuda kuzvinyengedza kuti mutemo tinawo asi usiri waMwari. Kakuzudza sekunge uri kuti ndiri pari right. Kuzvinyaradza. But uchitonyadzwa kuti hausisiriwo wani waMwari. Saka kararamiro aka manje kekuti mutemo waMwari hausi kuuda uri kuusudurudza kuti ngaubve pamberi pangu. Worarama sekunge mutemo usiko. Pane matsananguriro anoita Bhaibheri kararamiro ikako. Ndoda kuti munyatsoteerera munzwe kararamiro kacho. Pfungwa manzwa zvandataura kuti kararamiro kekuti uri kufunga kuti kana kuti mutemo uripo iwe wobva wati aiwa hazvina basa uri kundibohwa ubvisei. Handitika wobva wato zvese zvine chekuita nekunge uri kuedza kurayirwa wobva wati ndisiyei ndinyatsori free. Inzwai matsananguriro azvinoita ndiIsaiah 30 verse 9 to 13. Isaiah chapter 30 verse 9 to 13. Yes. Nokuti ava rudzi runondimukira, vana vane nhema, vana vasingadi kunzwa murayiro waJehovha, vanoti kuvaoni, musaona, nokuvaprofita, musatiprofitira zvinhu zvakarurama. Tiudzei zvinofadza, tiprofitire zvinonyengera. Ibvai panzira, tsaukai pagwara, bvisai mutsvene waIsraeri pamberi pedu. Naizvozvo zvanzi nomutsvene waIsraeri, zvamunozvidza shoko iri, muchivimba nokumanikidzwa, nokunyengera, muchizvitenda izvo, naizvozvo kuipa uku kuchava kwamuri sapakakoromoka panoda kuwa, panotsveyama parusvingo rwakareba, panowa kamwe pakarepo. Right. Manzwe here kuti hanzi chii chiri kuitika? Hanzi vanoti mutemo ubvisei hatidi. Wobva wati futi akarurama ndiKristu ari kurehwa. Unzi ngabve pamberi pedu hatidi udzidziswa. Hanzi wobva wati futi imimi ibvai pagwara. Rikunzi gwara iri kunzi budai from the path. Igwara iri rekudzidzisa kweBhaibheri. Hanzi saka vanobva vati tinoda vafundisi vanonakidza. Vasisataure izvi zvaKristu nemutemo nezvenzira yakarurama yeBhaibheri. Hanzi saka vanoda zvinonyengera, voudzwa zvinonakidza. But papera ndima iyi yabva yati kaitirei kakaka kakafanana nevanhu vari kugara parusvingo rwakakoromoka. Ameno. Isaine mamwe matauro sekuti vanhu vari muyadhi mavo ka. Yes. Dai ari mazuva ano rusvingo tingati jurawo. Jurawo. Saka vanhu vari kugara muyadhi mune jurawo asi rine pamwe pakapazika. Yes. Ndo chimiro chiri kufananidzwa nekunge vanhu vachinamata asi vaine mimwe mitemo yavanotyora. Ndo zviri kubuda ipapa. Saka shungu dzina Mwari ndedzekuti vanhu vatendi nekuwanda uko voramba here vachisudurudza mutemo, vachiramba gwara, voramba vachingoda vafundisi vanovanakidza panzeve. Murudzwa mubvunzo because toda kupindura mubvunzo kuti saka zvochiitwa sei? Alright. Because ndo zviri kutoraramika.
saka inzwai Ezekiel 22 verse 30 munzwe shungu dzina Mwari. Ezekiel 22 vhesi ya 30. Yes. Zvino ndakatsvaka pakati pavo munhu ungagadzira rusvingo, ungamira pakakoromoka pamberi pangu achirwira nyika, kuti ndirege kuiparadza, asi handina kuwana nomumwe. Saka vatendi patiri kuita zvechechi, Bhaibheri riri kuti vazhinji vedu takafanana nevanhu vari muyadhi inenge ichifanira kuva yakakomberedzwa nejurawo. But hanzi kararamiro kaya kekuti unenge uchiti mutemo handiude, handidi zvekuudzwa zvinodzidzisa Bhaibheri. Hanzi tine tafanana nevanhu vari mukati mejurawo iri, asi riine pamwe pakakoromoka. Kuratidza kuti security haisisina kuita zvakanaka, because kana jurawo raita pamwe pakakoromoka, tiri mukati edu but pane pasina kuita zvakanaka. Saka Bhaibheri ndobva rabva rati Mwari haasi kufara nechimiro ichi, ari kutsvaga vanhu vangaripeye pakakoromoka paya paya. Why? Nekuti tinova safe kana takaputirwa zvakanaka nejurawo. Saka shungu dzina Mwari ndedzekuti pacho pakoromoka pari kunzi mutema hauna basa, tadii kuwana vanhu vanonopa ripeya povakwa futi kuitira kuti pasarambe pachipinda mhepo nemhandu dzopinda ameno kuti uri kunzwa shungu zviri kundibudira apa ndezvekuti yes, kunamata vanhu vachichengeta mitemo yaMwari, yes, kuri safe kumutendi. Right. Mutendi anenge akachengeteka. Yes. Munhu chimiro chiriko manje mazuva ndechekuti vanhu vari kunamata asi vaine mimwe mitemo yavasiri kuchengeta. Yes. Saka Mwari ari kuti ndiri kutsvaga munhu anonodzidzisa vanhu kuvaka pakakoromoka kakura, anonokoreketa manzwisisirwo ari kuitwa aya nevanhu kuti vanhu vachengete mitemo yese yakakwana. Ndo wandiri kushaya. Shungu dzainadzo ari kuziva kuti vari kunamata asi havana kuchengeteka neni. Ndiri kutsvaga munhu anonogadzira pakapazika paya paripewe, kuitira kuti kunamata uku kunyatsozadza mukombe. Munoda kuti kudipa samungwani? Ndoda kuti ino kana muri mujurawo nerimwe side rakapwanyika. Yes. Muri mukati henyu asi muri kunze. Mataurira mufundisi. Aya mataura ndichokwadi zvocho. Munenge muri mukati asi muri kunze. Saka shungu dzina Mwari vatendi ndedzekuti tisarambe tichifunga kuti tiri mukati asi tiri kunze. Saka panoripewa sei? Bhaibheri harisiye tichigezera. Inzwai kuna Isaiah 58 verse 12 to 13. Tiverengere mufundisi mukwada. Isaiah chapter 58 verse 12 to 13. Wachaberekwa newe, wachawakazve matongwe akare. Uchamutsa nheyo dzamarudzi mazhinji, uye uchatumidzwa mugadziri wapakakoromoka, muwandudzi wenzira, kuti vanhu vagone kugarapo. Kana uchidzora gumbo rako pazuva reSabata, kuti urege kuita zvaunoda pazuva rangu dzvene, uchiti Sabata izuva rinofadza, nezuva dzvene raJehovha rinofanira kukudzwa, uchirikudza usingaiti zvaunoda, kana kutsvaka zvinokufadza, kana kutaura mashoko ako. Saka Bhaibheri rajekesa wafundisi. Ndatombodawo kubvunzai kuti panoripewa sei, but ndatya kuti munopa mhinduro isiriyo. Bhaibheri vateereri riri kubva rati vachanzi vagadziri vepakakoromoka, kana kuti the repairers of the breach, vari kuita pakoromoka paya paya, kuti tisafunga kuti tiri mukati tiri panze. Hanzi vanhu vachanzwa shungu kuti ininiwo ndauda kudzora gumbo rangu pamusi weSabata, handichafambire nzendo dzangu. Sabata izuva dzvene raMwari rekuita chechi. Hanzi vanhu vakadaro vakawanikwa vari kutsvaga naMwari vachatotumidzwa kunzi vagadziri vepakakoromoka. Isaine mamatauro pasi kana zvakajeka. Aiwa, zviri kujeka because pari kunzi wani vanhu varege kufamba nzendo dzavo dzisinei nekunamata. Yes. Uye varege kutsvaga kune kufara kusiri chitema.
varege kufara musi wesabata zvisiri chitema. Vanhu vanenge vadaro manje vari kunyatsonzwisa kuti zuva iri kairi izuva rekunoungana nevamwe tichinamata Mwari. Saka vanhu vanenge vanzwisisa izvozvo vakashingaira kuzviita nekuzvidzidzisa vaumba pakakoromoka. Thank you, Pastor. Pastor Mukwada, torai Bible rechirungu riya, mufundisi Rodzi, endai pana Ezekiel 13. Ndine nchida kuti mukaverenga dzimwe ndima pane dzandichati dziiswe muchirungu kuti pfungwa yekugadziridza pakakoromoka ijeki. Muri kumboona here kuti pavatendi mufundisi zvinoita sekunge pane kuwirirana pane mimwe mitemo 9. Poita unge pane kakusawirirana pamutemo 1. Saka pakudzidzisa kuri kuita Bible riri kutozviziva kuti pakakoromoka ndope mutemo wechina wesabata. Ndo paritonzi naMwari ngaparipewe kuitira kuti ikwane iri 10. Ezekiel 13 verse 3 to 5. Ezekiel 13 kubva pavhesi ya 3. Zvanzi naShe Jehovha, vane nhamo vaprofita mapenzi vanotevera mweya yavo vasina chavakaona. Haiwa Israeri, vaprofita venyu vakafanana namakava pamatongo. Hamuna kukwira muchipinda pakakoromorwa kana kugadzira rusvingo rweimba yaIsraeri kuti mumire pakurwa pazuva raJehovha. Right. Iyi ndimai manje vatereri. Iyi haizi yenyu ndeye vandinawo muno mustudio wafundisi. Iyi ndeyenyu. Hanzi mimi wafundisi. Mwari haasi kufara nemi. Zvimwe zvese muri kuita but hamusi kuita shungu yekugadzira pakakoromoka. Because Bible chandoridira rinonyatsoziva munhu ane mhosva. Isu vafundisi. Because riri kutoti zvimwe zvese munoita muri kumotivheta machechi member zvekuti munhu anosara achinzwa nyama kuti hai hanzi but zvese maita muri kuiginoa kuripeya pakakoromoka. Pesabata apa muri kunyenyeredza ameno mune chekutaura here makamirira abi yenyu. Harivhiki shoko kana rataura. Right. Please ngatiitei neunani. Zvidzidzo mukusiyana kwazvo ngazviitwe. But Bible riri kuburitsa kuti Mwari ane shungu yekuti tigadzire pakakoromoka. Enderai mberi Pastor, verse 10, 8 to 10 pana Ezekiel 13. Ezekiel 13 kubva pavhesi ya 8. Yes. Naizvozvo zvanzi naShe Jehovha, zvamakataura zvinonyengera nokuona nhema. Naizvozvo tarirai ndine mhaka nemi, ndizvo zvinotaura Ishe Jehovha. Ruoko rwangu rucharwa navaprofita vanoona zvinonyengera navanovuka nhema. Havangarangani navanhu vangu, havanganyorwi mazita avo parugwaro rweimba yaIsraeri, havangapindi munyika yaIsraeri. Zvino muchaziva kuti ndini Ishe Jehovha. Nokuti zviro kwazvo, nokuti vakanyengera vanhu vangu vachiti rugare, izvo hakuna rugare. Kana vovaka rusvingo, tarira vovuwa nesuko. Saka chinhu chiri kutyisa patiri vafundisi, hanzi nekaitira aka kekuiginoa pakakoromoka pemutemo wechina, hanzi hatinganyorwe panonyorwa Israeri yaMwari. Kuti Pastor? Kureva kuti pavanhu vari kunzi naMwari ava ndo vangu vandichagara navo muumambo hwangu, hatipinde imomo nekuti hatina kugadzirisa vanhu kuti vanamate Mwari vachichengeta mirayiro yake. But zviri kuzoitika ndoda kuti tinzwe kambo. Havasi machechi members ese ekuti vanotadza kuzviona. Like patikuita dzidzo ichi chauya because vateereri vari kubvunza kuti zvakabvepi, saka zvoitwa sei. Saka zviri kubva zvaitika ndezvekuti kune vateereri vanobva wana chokwadi ichi. Voenda kwamuri imimi wafundisi, vokubvunzai kuti ko nyaya iyi yakamira sei. Pari kunzi apa pakakoromoka apa pamutemo wechina wesabata. Ndo paverengwa verse 10 yamaverenga. Inzwai zvamuri kubva maita, iverengei nechirungu verse 10 Ezekiel 13. Tinzwe kambo. It is definitely because they have misled my people by saying peace when there is no peace. Yes. And when anyone builds a wall, behold, they plaster it over with whitewash. Murikuona zvazvi kubva zvaitika. Hanzi mibvunzo pairi kukuwandirai kubva kunhengo dzenyu kuti ko panyaya yesabata pakamira sei. Muri kubva maendai muvafundisi mononyepera kunge maparipeya, motutira madhaka hapana zvidhina, mobva mapa plaster ne whitewash.
kuitira kuti nhengo dzigutsikane pavharwa. Yeti pari panhu pekuti munhu akangosairira panodona. Hameno kakuvhika kamuri kunoita nyaya yesabata zvekuti muri kunoita kunge mapavaka. Saka bhaibheri rabva rati kavakiro kenyu muri kushandisa madhaka mobva maita whitewash. Shuwa jurawo ingavakwe tichidarero vafundisi. Mirai tisikosimudzira papfungwa iyi because ipfungwa yatoda kupindura mubvunzo wekuti vateereri vari kuti zvoitwa sei. Tiri pachirongwa vateereri zuva rashe part 4 hatimbonzwa ikambo. Tinomuchingamidzai zvakare vateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu zuva rashe part 4. Patave vafundisi ndepekuti Mwari taona kuti ane shungu dzekuti pakakoromoka pemutemo wesabata pagadziriswe pakati pevatendi. Ndobva taona kuti imimi kwatiri isu vafundisi tikashaya hanya nenyaya iyi hatisi kuzowanikwa mubhuku revachaponeswa. Saka tazosiya manje pakuita dambudziko rekuti patiri kubvunzwa nenhengo machurch members pamusoro penyaya tine kaitiro katinoita kekuti machurch member vafunge kuti tiri secure. Mukutaura kwebhaibheri ratifananidza nekunge vanhu vari kunovaka pakakoromoka tichiisa plaster yewhitewash. Handi maiona zvisina kusimba zviya hanzi ndokaitiro katiri kunoita. Pane Ezekiel paya mamavhara here mufundisi Rodzi. Patsvagei Ezekiel 13 verse 11 to 14 muone kuti zvatiri kuita sevafundisi zvekuti tabvunzwa nyaya iyi hatidi kushandisa bhaibheri, tiri kungotsvaga zvekupindura kuti tiite kunge tapagadzirisa zvafananidzwa nekungotutira madhaka tobva taisa plaster toisa whitewash. Muone chimiro chacho kuti zviri safe here. Ezekiel 13 verse 11 to 14. Ezekiel 13 verse 11. Chiudza avo vanoruva nesuko kuti ruchakoromoka, mvura ichauya ichinaya kwazvo nemi, mabwe makuru echimvura mabwe muchawa, dutu remhepo richarutsemusa. Zvinotarirai kana rusvingo rwakoromoka, havangati kwamuri here, ko suko ramakavuva naro riripiko? Naizvozvo zvanzi naShe Jehovha, ndicharutsemusa zviro kwazvo nedutu remhepo nehasha dzangu. Mvura ichanaya kwazvo nokutsamwa kwangu,
namabwe makuru echimvura, mabwe nehasha dzangu kurupedza chose. Zvaizvozvo ndichakoromora rusvingo rwamakavuwa nesuko nokuruwisira pasi kusvikira nheyo dzarwo dzafukurwa. Ruchakoromoka nemi muchapedzwa mukati marwo. Zvino muchaziva kuti ndini Jehovha. Ichangoverengwa futi ndima iyoyo nechirungu namufundisi Mukwada. Verse 11 Chidzika. So tell those who plaster it over with whitewash that it will fall. A flooding rain will come, and you, O hailstones, will fall, and a violent wind will break out. Behold, when the wall has fallen, we will not be asked, where is the plaster with which you plastered it? Therefore, thus says the Lord God, I will make a violent wind break out in my wrath. There will also be in my anger a flooding rain and hailstones to consume it in wrath. So I shall tear down the wall which you plastered over with whitewash and bring it down to the ground, so that its foundation is laid bare, and when it falls, you will be consumed in its midst, and you will know that I am the Lord. Saka vafundisi, nyaya iri serious kwatiri. Hanzi kaitira aka kekuita kunge tagadzira pakakoromoka. Toita kuti vanhu vangofunga kuti vari safe. Pakunopera kwenhoroondo at the second coming of Christ. Hanzi vacho vatinenge tichiedza kuvaudza kuti mutemo hauna basa. Wakapera, sabata raive revaJudha nezvimwe zvinotaurika. Hanzi vachatibvunza kuti kuinga varume maiti 1. Hanzi pachakoromoka matauriro mukona bhaibheri kutaura chinenge chirawika pari kuti whitewash ichakoromoka kusvikira kuona pafoundation. Mwari ari kuedza kungoreva kuti vanhu vachazozviona kuti aiwa zvanga zvakavakwa nemadhaga, takanyeperwa. Saka ipapapo ameno tingape yambiro ipiwo kuvateereri, because vateereri vakanyeperwa hanzi pazvichadonha vachaparadzwa. Havasi kuzoponeswa nekuti vakanyeperwa. Amenoti pobatsirika sei pastor? Kubatsira panapa nokuti pari kunzi kuvaka nemadhaka zvisina kusimba. Idzidziso dzisiri chaidzo dzekungokwatanura kandimapo netumavara twemubhaibheri twonamirwa pasiripo. Saka vatendi kuti tingabatsirike sei kutoita sevatendi vekuBheria vanotaurwa kuna mabasa vaya kunzi vanga vakanaka kudarika vekuTesaronika. Because vaiti kana Paul apedza kuparidza vaienda kumba voinzanisa ndima dzemubhaibheri nedzimwe ndima dzemubhaibheri hanzi kuti vaone kuti zvaiparidzwa naPaul ndizvo here. Saka unoona kuti vanhu vaiparidzirwa naPaul, ana Paul vaimutsa vanhu munhu afa, vairayira vanhu vopora, vaive nemasimba makuru. Asi kunyange aporesa murwere wavo vaiti kana aparidza vaitoda kuona kuti zvaaparidza ndizvo here zviri kore. Saka I think ndo zvinodiwa nevatendi vemazuva ano kuti chero munhu akakunakidza sei, chero uchimufarira sei, kana aparidza inzanisa zvaaparidza nedzimwe ndima dzemubhaibheri. Saka muri kuona zviri kuitika tichibva pandima iyi yekukoromoka iyi kuti paripewe. Bhaibheri rati pakakoromoka nguva yemadhark ages. Mwari ipapa ari kuti ndiri kuzvinzwisisa. Ndobva ati don't worry vatendi vese, ndaakutsvaga anogadzira pakakoromoka. Because angaona kuti tiri kufunga kuti tiri mukati isi tiri panze. Ndobva kwachiita vafundisi vasikonyepera kunge vagadzira pakakoromoka. Ndobva vatendi vafunga futi kuti taamukati. Saka bhaibheri riri kuti aiwa ndichazviratidza at the second coming of Christ kuti chenjerai kuti munogona kupedza nguva yakareba muchifunga kuti tiri mukati, kuratidza kuti manga mungori panze, tarirai muone zvaivakwa nemadhaka asina kusimba. Saka I think munhu wese ngaave careful kuti Mwari ari kuregerera nguva dzekusaziva. But iye zvino ari kuti munhu wese chinyatsoona kuti uri mukati here. Pakakoromoka pemutemo wesabata ngaparipewe. Ezekiel 22 muri kuona kuti mashoko acho akatidzameka. Ezekiel 22 verse 26 na 28.
Ezekiel 22 verse 26. Yes. Vaprista vaya vakaparadza murayiro wangu, vakamhura zvinhu zvangu zvitsvene. Havana kutsaura pakati pezvitsvene nezvisati zviri zvitsvene, kana kuzivisa vanhu kusiyana kwezvisino kunaka nezvakanaka. Vakatsinzina meso avo varege kuona masabata angu. Ini ndamhurwa pakati pavo. 28. Vaprofita vayo vakavavuwira nesuko, vachiona zvinonyengera nokuvavukira zvedhema vachiti, zvanzi naShe-Jehovha, izvo Jehovha haana kutaura. Pataurwa nyaya yekuti pakati pevatendi pane kutsinzinya kwekuti vanhu varege kuona masabata. Zvikanzi vaprofita vacho pavhesi 28 mufundisi, nechirungu iri kutoti vari kuramba vachivaka newhitewash. Zvisina kutsinzinya kudii vafundisi? Kutsinzinya. Because Mwari ari kuratidza kuti haazi kufara, ari kutika vanhu ava havasi kuisa pachena zvitsvene nezvisati zviri zvitsvene. Havasi kudzidzisa vanhu zvakanaka nezvakaipa. Zvese zviri kungonzi chero mwoyo wako kunamata mwoyo. Hanzi pamusoro peizvozvo vari kutsinzinya kuti varege kuona masabata aMwari. Kuignora. Kuzvoka tsinzinya kachena achibve pachakagara. Kuignora. Chinoramba chiripo. Saka sabata ringoripo. Asi vari kuriignora. Woita sekunge harisisipo. Ndoona mamuchida kutaura mufundisi. Ndoda kutowedzera ipapa kuti kutsinzina it's a conscious decision. Alright. Iri kutoitwa nemunhu maybe kuda pamwe inoiziya nyanya irida kukunongodzera kuti ona izvo. Ona izvo yobati abva atsinzina. Right. Saka kuignora sekutaura kwaita. But chandofarira bhaibheri manje harisi kunyanya kunetsana nevateereri vedu. Riri kunyanyonetsana nesu vafundisi. Ndo vari kunzi vari kutsinzinya apa. But sechidzidzo chiri kusvika kuvateereri, taona kuri kutangira dambudziko. Ko sevateereri panyaya itodii? Because isu vafundisi hanzi tiri kutsinzinya. Ko kuvateereri vochidii? Vateereri vanofanira kusvinurika, because ukatungamirirwa uona kuti munhu ari kunditungamirira akatsinzinya, munowira mugomba. Kana watoona kuti munhu ari kukutungamirira akatsinzinya usingazivi zvikonzero zvaatsinzinira, peta kumuregerei wofamba wega uenda pakanaka. Uenda parisei. Vateereri ngatisvinurei. Ngatisvinurei. Ndofunga ndo mashoko atingagoni kutobatsirana nawo. Matthew chapter 5 verse 17 to 19. Tinzwe kuti Jesu tipedze nyaya iyi zuva rashe part 4. Zvakatanga sei? Zvonzi. Matthew chapter 5 verse 17 to 19. Matthew 5 verse 17 to 19. Yes. Musafunga kuti ndakauya kuparadza murayiro kana vaprofita. Handina kuuya kuparadza asi kuzadzisa. Nokuti zvirokwazvo ndinoti kwamuri, kusvikira denga napasi zvichipfuura, yota imwe kana tsanga imwe yomurayiro hazvingatongopfuuri zvisati zvaitika zvose. Jesu paakatouya akatanga nekutoisa pachena kuti handina kuuya kuzokoromora rusvingo, handina kuuya kuzoparadza. Ndinotori neshungu dzekuti dai rusvingo, juraho yaramba yakasimba. Saka hazviko kuna Jesu kuti paite pfungwa dzekuti timufungire kuti anogona kudaro ari akasiya akoromora. Iye ari kutoti handina kuuya kuparadza. Amenoti muri kupaona kamufundisi pakajeka. Saka toda kuti tichiona kuti, because tikaira tati kuvateereri ngatisvinurei, ngatigadzirei pakakoromoka, tikuedza kuburitsa pfungwa yekunge iri kutoti ngatichengetei mutemo wesabata. Zvakazarurwa 14 verse 12 iri kuti kudii Pastor Rhodes? Zvakazarurwa 14 verse ya 12. Verse ya 12. Ndipo pano kutsungirira kwavatsvene vanochengeta mirayiro yaMwari nokutenda kwaJesu. Dzokorai. Ndipo pano kutsungirira kwavatsvene vanochengeta mirayiro yaMwari nokutenda kwaJesu. Ndoda kuti ndiwane definition yemunhu mutsvene pandima iyi. Vatsvene kapanotaurwa zvinhu 2 zvinowanikwa pamutsvene: kutenda muna Jesu ndo chekutanga, nekuchengeta mitemo yaMwari. Saka zviri zviviri. Munoziva kuti sei ndafunga vhesi iri ndaita kuti muriverenge. Ndarealize kuti pataita chikamu chekutanga nechechipiri, panogona kuva paine pfungwa pakati pedu, even vateereri vari kuti nyaya yacho yemutemo haisi yanyanya kutsimbidzirwa here. Alright. Because tamboitaura kuti tichatanga.
zvobva zvaita kunge zvinonzi nyasha hadzipo. Saka kutenda muna Jesu ndo chimwe chacho panobudira nyasha. Mapabata. Saka nyaya iyi yakabhalansa vateereri. Mutsvene shungu dzina Mwari ndedzekuti tinotenda muna Jesu ndo pane kupona kwedu. Iye otipa simba rekuchengeta mitemo, kusanganisira wechina wekuchengeta Sabbath yezuva rechinomwe revhiki. Hanzi zvikawanika pakati pedu, Bhaibheri riri kubva rati tinenge tachovhera kutimu rinonzi vatsvene. Ndo mabudiro aita Bhaibheri. Pana zvakazarurwa 1 vhesi ya10. NdiJohn mumwe chete iverengei pasi. Zvakazarurwa 1 vhesi ya10. Yes. Ndakanga ndiri mumweya nezuva rashe. Ndikanzwa shure kwangu inzwi guru rinenge serehwamanda. Handisi kuda kujajira John, but ari kuita unga ari mutimu riya ratataura revatsvene. Because ari kutotaura kuti musi uyu ndaitova mumweya nezuva rashe. Zuva rashe ratiri kudzidza rinova the Sabbath, which is the 7th day of the week. NdiJohn ndo shungu dzina Mwari. Simba rinowanikwa kupi pastor rekuchengeta mitemo? Because ndiri kuedza kungofunga kuti asi zviri mupfungwa dzevateereri zvinozviri sei? Simba rinobva kuna Mwari ega. Nditi mweya mutsvene basa rake nderekutibatsira kuita zvinodiwa naMwari. Simba racho riripo. Simba riripo. But muri kuona kuti nyaya ichinakidza Mwari aine shungu dzekuti dai tagadzira pakakoromoka tauya tasvokwana mutimu rinonzi revatsvene. Kune pakati pedu vamwe vanoramba vachiita zvechechi, but zvichitokonfyuza iye Mwari wacho. Inzwai kuna John. John anyora zvakazarurwa tiri kudzidza kauti. Akanyora 1 John chapter 2. Verengai verse 6 moverenga verse 3 to 5. 1 John chapter 2 verse 6. Uyo unoti ndinogara maari unofanira kufambawo sezvaakafamba iye. Verse 3. Verse 3. Ndizvo zvinotizivisa kuti nomuziva kana tichichengeta mirayiro yake. Uyo unoti ndinomuziva asingachengeti mirayiro yake murevi wenhema zvokwadi haizi maari. Asi uyo unochengeta shoko rake rudo rwaMwari rwakakwaniswa maari zviro kwazvo. Ndizvo zvinotizivisa kuti tiri maari. Mamunzwa John chandadira ndimaika ndiye akanyora bhuku razvakazarurwa. Saka paati ndaive mumweya nezuva rashe, ndangaida kuedza kufunga kuti pamwe zvakangoitikawo kuti raingova dhei racho kwete kuti airikoshesa. Saka pandazoya kutsamba iri manje rabva rachitaura iye John wacho akuchibuda pachena kuti aiwa zvinototizivisa kuti tiri vana vaMwari kufamba tichichengeta mitemo yaMwari. Iye John ye ndiye akanyora futi gospel yaJohn. Patinoti Mateo, Marko, Luke, John. John yeye futi yakanyorwa naJohn akanyora zvakazarurwa. Inzwai vhesi redu rekupedzisira John chapter 14 verse 15. Pastor Rodzi motionekera vateereri vedu. John chapter 14 verse 15. Kana muchindida muchachengeta mirayiro yangu. Zvanzi naMwari kana tichimuda tichachengeta mirayiro yake. Zuva rashe part 4 yanga iri kupindura mubvunzo wokuti saka zvapa vatendi izvi zviri kusiyana nekudzidzisa kweBhaibheri kwekuti Sabata izuva rechinomwe revhiki yatinoti Saturday nhasi. Saka mibvunzo iri kubva kwamuri vateereri yenge ichiti saka izvi zvapakati pevatendi zvakabvepi? Taona kuti zvakatangira muchechi kuburikidza nekuva lawless, kushaya hanya nemutemo waMwari. Ndobva tachiedza kupindura mubvunzo kuti saka zvonzi zvikanzi naMwari ipo pakakoromoka pemutemo weSabata apa Mwari ane shungu dzekuti pagadzirwe paripewe, but unfortunately pari kuripewa newhitewash isina kusimba inokoromoka, kureva kuti pari kupiwa dzidziso dzisingatsigirwe neBhaibheri, kuri kuedza kungoti vatendi vagutsikane kuti vari safe. But at the second coming of Christ pane njodzi, anyengera naanyengerwa vese vachaparadzwa. Mufundisi wonekai vateereri vedu. Tinoda kutenda vateereri nekuva nesu pachirongwa. Tibatei panhare idzi kana paine mibvunzo inoramba ichiuya nezvimwe zvatingabatsirana nazvo. Tirambe zvakare vari pamaWhatsApp muchitumirwa zvidzidzo zuva rimwe nerimwe 0774 651 181 0774 651 181 kana kuti 0716 452 086 0716 452
086. Mwari vave nemi, tikosangana muchikamu chinotevera. Tungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwido dombo ndiwikende ndimwimo otungamire tenzini tungamire semwana awonyara tamu unganyara zinyanga mananda anomunzwa kanama atinyarara imwite tenzi wenyanza tenzini tungamire aponda yasvika nyanza mananda aondityisa andichina zororo ndotsamira kune mwika kandinzwe imwi motiti ndinokutungamira